muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri seikose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Ndine nyaya inonditraumatiza kunyangwe avo vanhu vacho vakazondibetsera, but it still traumatizes me to this very day. And what traumatizes me even more is that vamwe vacho vakaita kuti ndinge ndichizopinda musituation yakadaro, they are still alive. Vamwe vamufundisi ndivo vaiwirirana nevanhu ivavo vainge vakaromba, vainge vachida mukadzi ainge achazorara nechitunha. Ameno kuti sei vakaona kuti zvainge zvakakodzera kuti inini ndinge ndichizova ndirini ndinorara nechitunha. To this very day mukoma, it traumatizes me. Dzimwe nguva ndinokwanisa kushaya hope kutongorara ndakagara because ndinenge ndichitya ndichinzwa sekunge panenge paine munhu uyo anenge akamirira kuti ndinge ndichizorara. Kana ndarara, then that person will attack me. Kubva pazvakaitika kusvika pari nhasi mukoma, ndakazotoregedza kunwa mapiritsi ehope. Ndava kuona kuti they were affecting me even more. Ndainge ndava kungogara ndine depression yakanyanyisa, so I stopped taking pills iwawo. Ndikangoti Mwari ndivo vachandichengeta. Kunamata ndinonamata, but I had never confessed this to anyone, even my husband haazvizivi. Saka vakazondibatsira nemapepa ekuti ndinge ndichikwanisa kuzouya kuno kuSouth Africa. I'm still working hangu muno South Africa, but I've been thinking of retiring and starting a small business. Ndava nemakore akati wandei ndiri muno South Africa. All of my kids, they were born kuno ku South Africa. Ndainge ndatova kuno ku South Africa. I want to tell my husband, but ndinotya kuti maybe murume wangu anokwanisa kuzoti uri musatanisti nekuda kwezvawakaita. Nyaya yangu mukoma yakatangira kuchitungwiza, ndiko kwandakakurira, ndiko kwandakazvarirwa zvekare, asi ndainge ndichishanda paParinyatwa Hospital. Mhuri yedu inobva kwaMutare. Vamufundisi ivavo vakaita madhiri, vainge vachitungamirira imwe church kwaMutare ikoko, ende ndokwainge kwava kuenda vabereki vangu. Vainge vakabudira muchurch yavainge vachinamata yainge iri Pentecostal, vakatanga kuenda kuchechi ikoko. Saka neniwo ndokwandakazotanga kuenda. Ndaitiwo kana ndikashanyira vabereki vangu kumusha, taienda kuchechi ikoko. Saka vamufundisi vakazoita very interested mandiri, because at that time I was a junior nurse. Ndainge ndava kutoshanda mukoma, basa rangu ndairifarira zvisingaiti. Mari yandainge ndichiwana yainge iri mari yakawandisa kwandiri. Ndaitokwanisa kutoita zvandainge ndichinzwa kuda, sezvo ndainge ndichiri musikana ndisati tava nemwana, even though ndainge ndiine boyfriend uyo wandairara naye, but tainge takavimbisana kuti tainge tichazoita zvevana mushure mekunge tachata. We did not want to have kids before we could have gotten married. So ndainge ndichienda kuchurch, pose pandaenda kunoshanyira vabereki vangu kwaMutare, vamufundisi vaitomboita nguva yakareba vachingotaura neni. I just thought kuti he liked me sezvo ndainge ndiri mwana anoteerera. Handina kunge ndakaziva kuti vainge vaine zvavainge vakandirongera. Saka vakabva vachizouya kuHarare. Vauya kuHarare vakatouya kuPare vachiti vainge vachida kundiona. Ndikatovaona, ndokubva vandiudza kuti vaiva nevamwe doctor zvekare avo vavainge vachida kuti vange vachitaura navo. Saka usiku hwacho ihwohwo ndakazoona doctor vaya vava kuuya kwandiri when I was about to knock off. Vakauya vakati vainge vachida kundipa transport pandainge ndava kuda kuenda kumba. Ndikati it is fine. So as we were driving, ndopa vakabva vachizondibvunza kuti mari ndainge ndichida here yakawandisa. Ndikati hongu, pane munhu asingadi here mari? Kana iri mari ndinotoida. Vakaseka vakati unoda here kushanda mumochwari? Ndikati nguva yekuzoshanda mumochwari ndinozoiwana kupi? Vakati
paine zvavainge vachida kuti ndige ndichizoita kumonchwari. It was going to be a once off thing, and ndainge ndichazobetserwa kuti upenyu hwangu hunge uchizofamba zvakanaka. Vakandiudza kuti vainge vaine hama dzavo dzainge dzichigara muSouth Africa. Back in those years, mukomana South Africa, vanhu vazhinji vainge vasati vava that interested neSouth Africa. Vakandiudza kuti hama dzavo dzainge dziri muSouth Africa dzainge dzichitoshanda mugovernment, and vainge vachida kuti neniwo ndinge ndichizobuda munyika. Vakati Zimbabwe ichangoramba ichingooma, and ichasvika paposition yekuti kana yaoma manje vanhu vanenge vava kungorarama just to survive. Zvinhu hazvizombofi zvakachinja, ichangoramba yakadaro, vachiti sezvakaita kuNigeria kuti vapfumi vanongoramba vachiita vapfumi, varombo vanongoramba vari varombo vachingosurviva, zvinhu zvichingoenda zvakadaro pasina chinenge chichimbochinja. Vakanditi uyu mukana wako wekuti unge uchizozvigadzirira upenyu hwako hwakanaka, nekuti muno muZimbabwe uchafa nenhamo. Saka ndakabva ndachizobvuma. On that very same day ndakazoshamisika vamufundisi vachindifonera vachiti vainge vachida kuseta up a meeting, pane zvavainge vachida kutaura neni. Saka taifanira kuti tinge tichizosangana kumba kwaDr. Vaya vainge vakandiperekedza kumba. Saka ndakabvuma. The following day handina kuenda kubasa. I then went kumba kwaDr. Ndasvikako ndakashamisika ndikaona kuti mainge ine n'anga yainge irimo vamufundisi nemudzimai wavo, zvekare neimwe family yainge irimo. But mukaoma motikari dzandakaona dzakapaka panze pegate. Motikari idzodzo mukomana dzainge dziri motikari dzawaitoona kutoti apa paita zvevanhu vane mari dzavo. So when I got inside, I was just wondering kuti chii chavainge vachida kuti vange vachindiudza. Ndapindamo ndopandakaona kuti mainge muine n'anga, that family nevaridzi vemba, zvekare navamufundisi naDr. Tikabva tatanga kutaura, vakati ivo painge paine nyaya yainge iripo. Vanhu vandainge ndakatarisana navo vainge vawirwa nedambudziko. Sezvo vainge vawirwa nedambudziko, kuti dambudziko ravo ringe richizodarika, vaifanira kuti vange vachizotsvaka musikana asati akambozvara kuti ange achizovabatsira. Sezvo inini ndainge ndisati ndakamboita mwana, vainge vaona kuti zvainge zvakakodzera kuti ndinge ndichivabatsira. Ndakati apa ndinenge ndichikubatsirai nei chaizvo? Havana kuda kutaura. Vakabva vati ngatitange taita chisungo chekuti uchatibatsira, nekuti kana tikatanga nekukuudza hazviite. Unotanga wabvuma kuti tinge tichiita chisungo chekuti iwewo uchabvuma kuzotibetsera. Sezvo ndainge ndatoona mari yainge yaiswa patable. Mari iyoyo mukomana ndakaudzwa kuti it was $30,000 uye zvekare vainge vachazondibatsira kuti tinge ndichizobuda munyika ndinge ndichizowaniswa basa muSouth Africa, working at a government hospital through my connections. Ndakabva ndanzwa ana yangu ichirova, ndikati asi uyu mukanaka uyu, hapana pandikamborasa mukana wakadai. Mukomana ndakaita zvandainge ndichifanira kuti tinge ndichiita ipapo. Ndikatora mari ndikaisa muhandbag, sezvo ndainge ndatoita chisungo navo, nekuti vakati kana ukatora mari zvinoreva kuti unenge wabvuma kuita chisungo nesu. Ndakati ndatora mari ndaisa muhandbag. Ndopa vakabva vachizosimuka ndokutanga kufamba, umwe kumberi umwe kumashure. Saka vamufundisi ndo vainge vari kumashure ndo vakapedzera kusimuka. Vakanditarisa vakanditi teverawo utevedzere zvese zvatinenge tichiita. Mukomana takangoti tichingonopinda mupassage. Zimba iroro rainge rakakura, it was a big mansion. Vanhu ava vakatanga kufamba vachiita zvekujamba jamba, vachifamba vakananga kune imwe room. Neniwo ndiri kumashure mukoma ndakatanga kufambawo ndichingojamba jamba. Ndaitoda kutobatwa nesetswa nekuda kwezvose izvo zvainge zvichiitika. Zvainge zvisingatombomake sense kwandiri. Ndaitoshamisika kuti what the hell is happening, what have I gotten myself into now? Saka takazoti tasvika kune imwe room ndokubva vachizokinura tikapindamo murumu imomo. Patikapindamo murumu ndakanzwa sekunge pane chinhu chakabata moyo wangu, ndikabva ndatanga kurutsa. Ndakarutsa
zvainge zviri white zvakaita kunge mafuro. Kurutsa kwandainge ndichiita ndakaona zvimwe zvinhu zvitema izvo zvainge zvichipinda mandiri. Ndichirutsa furo kudaro, zvinhu zvainge zvichipinda mandiri zvainge zviri zvinhu zvinokambaira, zvainge zvakaita kunge mazongororo. Ipapo mukomanashi ndakatonzwa kutoti pane chakange chapinda mumwoyo mangu. Ndainge ndava kutoda kuti ndinge ndichibatsirana navo vanhu ivavo, even though ndainge ndisati ndaziva kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizovabatsira nei. Saka takagaramo vainge vachideketerera murumu imomo mukoma. Kumadziro uko kwainge kuine maketeni ainge ariko emacolors akasiyana-siyana, gold, purple, blue, macolors akasiyana-siyana. Pakati peroom painge paine hari yainge iripo, ende mukati mehari mainge muine zvinhu zvainge zvirimo. Handina kunge ndakaziva kuti zvainge zviri zvii. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichizorara nechitunha. Ipapo hana yangu yakatomborova, but yarova kudaro mukomanashi. Ndakangoona rima kumberi kwangu, ndikabva ndatobvuma ndikati alright, zvinoita. Muroda kuti ndige ndichizorara nechitunha chacho rini? Ndikavabvunza zvekare kuti chitunha chavainge vachida kuti ndinge ndichizorara nacho chainge chiri chitunha chehama yavo here? What was going on? Because ndainge ndichida kuti ndinyatsokunzwisisa zvose. Vakati zvakawanda ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizobvunza sezvo mari yangu ndainge ndapiwa. Ivo vainge vava kuda kuti ndige ndichizova munhu akavimbika. Vakati asi kana ukasava munhu anenge akavimbika nemhiko dzataita muno unofa. Vakanditi ndige ndichishandisa mari iyoyo kutenga stand uye zvekare nekugadzirira kunotora passport. Ndikabva ndaita saizvozvo. Mukoma ndakatenga stand, ndikanoaplya passport uye zvekare ndikabva ndachizo-upgrade kumusha. Vabereki vangu vakafara zvisingaite. Saka nguva yakazoti yakwana, handina kurara nechitunha. Same time ndakatombokanganwa kuti ndainge ndiine mhiko dzandainge ndakaita ndakamirira kuzorara nechitunha. Zuva rakati rakwana, mukoma bhodhi yacho yainge itori mumochwari kuparinyatwa. Bhodhi yakazotorwa. Mushure mekunge yatorwa yakabva yachizoendeswa kumba kuya uko kwandainge ndakaitirwa mhiko. Ndakatorwa navamufundisi nemudzimai wavo, asi Dr. ndakazovaona vainge variko. Vose vainge vakafuka machira aya anofukwa nevanhu vane mashavi, including nemukadzi waDr. Zvakatondishamisa kuti iyewo nezvaainge ari, she was a classy woman. Ndakatoshamisika kutomuona akatofuka machira iwawo anoshandisiwa nevanhu vane mashavi. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichirara nemufi uyo ainge ari upstairs kuroom iya. Mukoma hana yangu yakatanga kurova kuti apa ndinofanira kuti ndinge ndichirara nechitunha. Sezvo ndainge ndakashandisa mari yevanhu, mukoma ndakaona kuti painge pasisina nguva yekuti ndinge ndichiramba. Ndaifanira kuti ndinge ndichizoita zvandaifanira kuti ndinge ndichiita. Ndakaenda kuroom vachindiperekedza. Musi iwoyo vakanditi ndinge ndichitungamirira pamberi. Ndapindamo muroom mukoma, vakanditi ndinge ndichibvisa uniform yangu. Ndakabvisa uniform yangu, door rikakiwa. Vakabatidza makendle. Vaiva vaine dzimwe hari dzainge dziri 8. Hari dziri 8 kudaro vainge vakaisa 3 kuleft 3 kuright, then vainge vakaisa imwe 1 kumusoro imwe kuzasi kumakumbo. Chitunha chainge chiri pakati. Saka mushure mekunge ndabvisa hembe dzangu, vanhu ivavo vainge varimo muroom vakabva vachizotanga kushanda nechitunha. Hamene kuti vaidira chii pachitunha. Ndakatoona kutoti nhengo yacho yakatotanga kutosimuka kutoita sekunge nhengo yemurume ari kutorarama. Vakabva vanditi ndinge ndichizorara nacho. Ndakabva ndachizoenda pamusoro pacho. Chandisingakwanisi kukanganwa manhuwiro ainge achiita chitunha ichocho. Chaitonhuhwa kamwe kasmell kaya kemumochwari kemunhu afa, uye zvekare chitunha ichi chainge chakaaiza kuita chando. Asi chakandishamisa mukoma ndechekuti
Pandakangoti ndichingonoisa sikarudzi yechitunha musikarudzi mangu, ndakashamisika kuti yainge ichidziya kuita sekunge munhu anotorarama. Ndakaita nacho bonde ndikabva ndachizoti ndapedza. Inini pandakapedza ichiwo chikapedzera mandiri. Ndakanzwa chibereko changu kurwadza. Ndakaita sekunge ndainge ndavhiyiwa nebanga ndokubva ndakolapsa. Pandakamuka ndakazoona ndainge ndiri mune imwe room. Ndainge ndakaradzikwa murumu imomo, asi kwainge kuchipisa kusikarudzi kwangu uku. Vainge vaine mishonga yavainge vashandisa zvidya zvangu zvaita kuvava. Ndakavabvunza kuti sei zvidya zvangu zvainge zvichivava. Vakati vainge vazvigeza nechimukonde kuitira kuti mweya wemufi usazoramba uchizongonditevera achiuya kwandiri achizorara neni. After that mukoma ndakapiwa zvekare imwe mari. After 2 years ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti zvainge zvaita. By then ndainge ndatotengerwa motikari navamufundisi muri iyo yandakabatsira muurombo hwavo. Vainge vakandipa zvekare mari ndava kutogara munice apartment kuBorodale uko, apa ndiri nurse ndichishanda paparenyatwa. Kana mukomana wangu aitoshamisika nazvo. We then got married because tainge tava kuda kuti tinge tichibuda munyika. Musi wemuchato mukoma vamufundisi vakadonita mari, but yainge iri secret yedu yainge ichizivikanwa neni navamufundisi nemukadzi wavo. Mari dzavakadonita zvekare nekwatakaenda for our honeymoon. Ndisingadi hangu kutaura, ndinotya kuti maybe vamwe vekuziva vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Kwatakaenda kuhoneymoon mukoma nashi, it was a donation yakabva kuvanhu avo vandakabetsera muurombwa hwavo. But soon after that ndakatanga kuita nightmares. Ndaigara ndichiona murume iyeye achiuya kwandiri achida kundiuraya. To this very day ndinotya kurara ndiri ndega. If you post my story mozondizivisa mukoma. Handisi kukumbira kunzwirwa tsitsi nevanhu, asi ndangouya kuti ndige ndichingotaurawo chokwadi chiripo, kuti handaimbofungira kuti ndingasvika pakuzorara nechitunha, asi ndo chokwadi ichi chiripo. Uye vanhu vakawanda vanotoita zvinhu izvozvi zvese zvandakaita zvekuti hazvitauriki nekuda kwekuti unenge uchitya vemutemo apa unenge wapiwa mari. And I think kuti ndakatoshandisirwa zvekare mishonga, because it is not normal kuti unge uchiudzwa kuti unofanira kuti unge uchizorara nechitunha iwewe wotobvuma, kunyange zvikanzi mari yacho inenge yakawanda, but kubvuma kurara nechitunha mukoma unenge watova possessed nemadhimoni chaiwo. Patakabva kuhoneymoon takagara nemurume wangu, kuda takagara almost 2 years zvichiramba. Taitiwo kana zviya mwedzi wava kuda kunopera patinenge ndava kuda kuenda kumazuva angu, taitongogara takabatira hana mumaoko tichiti maperiod achauya haauyi. Pane pamwe pandakatombofungidzira kuti kurwadziwa kwandakamboita paya mushure mekunge icho chitunha charasira mbeu mandiri, ndichita sekunge ndachekwa chibereko, ndikati zvimwe kuda vakandibira chibereko vanhu ivavo. But surprisingly ndakazongomurota murume iyeye achibuda muguva rake akangoti nhumbu. Ndokubva ndachizodiscover kuti ndainge ndatova nepamuviri. Vana vangu havana matambudziko avanosangana nawo, ndokusaka ndainge ndisina kumboona any reason yekuti ndige ndichiudza murume wangu, but ndainge ndichidawo kuti ndige ndichimuudza ange achizvizivawo kuti ndo nyaya iripo. Ndakamborara nechitunha nekuda kwekuti ndainge ndichida mari. Kana ndikaudza murume wangu, I want your honest opinion vedare, especially kubva kuvanhurume, kuti if it was you, will you keep on loving a woman like me akamborara nechitunha nekuda kwemari?
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukomana uye zvekare ndiri makore 21 years ekuberekwa. Ndikudawo kuti vanhu vakuru vange vachindibatsira each and every month. Mukomana chim ndinotumidzira mari, almost mari yangu yose yepay ndinokwanisa kungosara ndine kana 500 rand. Saka izvi zvava kundipa pressure yekuti ndisakwanisa kudzokera kumusha. Ndatova ne2 years mukoma. Kana ndikasakwanisa kuenda kumba mugore rino ra2026 handichatoende kumusha zvekare. Pandakauya kunoko shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichikwanisawo kuitawo mari, then ndodzokera ndobva ndachizonotenga motikari ndotangawo kuita hangu zvemushikashika. Ndine musikana wangu wandiri kufambidzana naye ane 16 years. Saka vabereki vake vari kuti hazviite kuti ange achiuya ikoko kuSouth Africa nekuti unozosungwa, ngaatange apedza zvidzidzo zvake, at least akaenda form 6. Apa ndini ndiri kubhadhara mukomanashi, ndinobhadhara mari yeschool fees, kutenga chikafu pamba pavo, ndokusaka ndichizosara ndisina kana cent. Vangu amai ndinovatumidzirawo $50 yekuti vange vachizowanawo mari yekutengawo grocery. Handina chitupa mukoma, ndigori nebirth certificate zvekuti dai ndainge ndiine passport ndingadai ndichiti zvinenge zviri nani. Ndinorarama upenyu hwekungotiza mapurisa. Saka musikana wangu ndakamuti iwe chitiza uye kunoku because zviri kundiremera. Akati saka this means kuti haundidi, uri kuda kunditora ndisati ndapedza kudzidza sezvakanzi nevabereki vangu ndinofanira kutanga ndaita. It's very tough for me mukoma kuti apa ndinoshanda mupurazi. It is just fortunate kuti pandinoshanda murungu wangu anondifarira. Amene kuti dai murungu asingandifarire ndichiita zvekuita sei, because mari yacho yandinowana ishoma. Mari yangu iri kungoperera kueducation ndichidzidzisa mudzimai. Please tell me what are the advantages yezvandiri kuita ne the disadvantages. Handina kana nguva yekuti ndikwanise kudyawo zvandinonzwa kuda. Handikwanisi kana kutenga TV chaiyo kana foni, ndinotongotengera iye foni. Ndinotiwo kana zvikoro zvavharwa paya mari yandinenge ndawana then ndomutengerawo foni. Foni iri kushandiswa namai vangu izvozvi ifoni yaainge achimboshandisa kubva zvandakauya kunoku. Hembe chaidzo handikwanise kutenga hembe. Ndodiko mukoma, should I continue sacrificing for mukadzi wandiri kuda kuti ndige ndichizomutora? Hazondirasisi here kana ndikaramba ndakamira naye? Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kutaura naye mwanakomana uyu. Pakaipa. Toti anyora form 6 yake apasa obva aenda kuuniversity. Achazozvimirira here zvemunhu asina chitupa? Dai matanga mamboenda kumusha munotora chitupa mugadzirisawo mapassport, because mune ramangwana munokwanisa kuzochema hanzi ndinoshanda mupurazi. Apa vari busy kuendesa musikana kuchikoro akagara pamba pevabereki vake. Pari tricky. Ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanachi makadii zvenyu? Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. I hate my child and ndinotonzwa ndichizvitya nekuda kwehatred yandiinayo. Ndakatombokontakta imwe n'anga mushure mekunge ndaona mafone numbers ayo pane imwe channel. N'anga iyoyo yaitoti kana kuroya munhu inokwanisa kutokuroyera munhu. Ndaida kuti inge ichindibatsira kuti mwana wangu ange achifa kana kungotanga kungopenga ndichitira kuti baba vacho vange vachizorwadziwa. I am a single woman. Ndiri kurarama ndiri muno muSouth Africa. Basa rangu ndinoshanda as a maid. Mwana wangu ndakamuvenga kusvika pakadzika pemoyo wangu nekuda kwekuti baba vacho mukoma vaindirarisa panze. Baba vake ivo vainge vaine zvimari and I never thought kuti ndainge ndichazotambura sekutambudzika kwandakazotanga kuita.
He then abandoned me, ende vakazotonotora hure remubhawa vachida kundisvotesa, vakatoroora hure iroro remubhawa vachida kuti ndinge ndichizosvotewa nazvo. Saka mwana uyu ndinoti kana ndakamutarisa nekufanana uko kwaakaita nababa vake, mwana wangu reminds me of the father each and every day. Ndinonzwa ndichimuvenga kuti with everything that happened to me, because ipapo patainge tichiri kugara tose vaiva nedzimwe nguva dzekuti vaiuya nemahure, ende dzimwe nguva zvaiitika zvinhu izvi kuchinaya, vauya nehure ravo kudaro mukomanashi, vobva vanditi iwe uchibuda panze. Apa ainge ari munhu aiva nemari, but taigara muchi1 room, mainge musitomborina kana property. Vamwe vaaishanda navo vakasvika pakutenga dzimba 2-3 mugweru, but iye achingoita zvemahure chete. Aiti kana auya nehure rake obva anditi chimbobuda panze, it's either unoenda unorara mumotikari ndaitya kuraramo nekuti ndakamboona nyoka mumotikari. Handizivi kuti yainge iri nyoka yake here kana kuti dzaingovawo nyoka dzaingozopindawo mumotikari ichingotsvakawo panhu panodziya. Kubva zvandakaona nyoka iyoyo mumotikari ndainge ndava kutya kuraramo mumotikari. Saka it's either ndaingogara hangu panze usiku hwose. Pane pamwe pandakatombonayiwa iye ainge aine hure zvake vari mumba. Saka with everything that happened, mwana wangu handikwanisi kuti ndige ndichimuda, ndinomuvenga kusvika pakadzikadzika pemoyo. Even my mom, she knows this. Kana ndikaenda kumusha vanenge vachingonditevera because vanozviziva kuti mwana kana ndikamurova ndinokwanisa kungonhonga, ingava iri poto chero chinenge chiri padhuze neni, ndinenge ndichida kumutema nacho. It's not like I am not his mother. Ndodiko, I don't feel okay. Ndotsvaka help here. Kana ndichitsvaka help ndinofanira kutsvaka help kubva kune vanhu vechivanhu here, kana kuti kumaprofita, kana kuti kune madoctors. Please assist me. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section ya pakaipa vanana chiremba nemanesi nevanoziva icondition yakaita sei iyo iri kuafekta vanzvadzi vedu. Hanzi ndakavenga mwana wangu, hanzi ndine bitterness yakanyanyisa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi muri sei? Please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo handizivi kuti ndingaregererawo sei sisi vangu. Mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa, sisi vangu vainge vaine munhu uyo wavainge vachida kuti ange achizondiroora, even though ari munhu ane mari, but moyo wangu hausi paari. Nazvino ndinotomuhurira because handina mafeelings naye mukoma nekuda kwezvikonzero. Ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndava kufambidzana naye, sisi vainge vakamuvenga nekuda kwekuti ainge ari murombo. Akabva achizondipa pamuviri. Ndakaita mistake ndikuvaudza ndikati sisi ndava nepamuviri, ndafunga kuti ndinge ndichienda kunogara nemunhu wangu. Vakabva vachizoramba vakatibvisa nhumbu iyoyo. Saka kubva kwakaita nhumbu zvakabva zvachizondikanganisa. Ndinoti kana ndikabatira pamuviri nhumbu iyoyo inongoti kana ikasvika pamwedzi uyo wandakaita abortion ndinobva ndatoita miscarriage. Lucky enough ndakangoita hangu mwana 1 musikana nababa ava vandiri kugara navo, but handina kana feeling navo zvachose. How can I forgive my sister? Ndinomboedza kuti ndinge ndichivaregerera, but ndikangofunga nezvazvo ndinonzwa moyo wangu uchirwadza. Neex tichiri kutaura tose, it is just that akazobuda muno muJoburg, but ndainge ndichitoda kuti ndinge ndichizova mukadzi wake, even though akazoroora umwe mukadzi. Naiyewo kwaari anoti haana mafeelings nemukadzi uyo waagere naye. Saka toita sei mukoma? Tongogara tose here tosiya mapartners edu? I need help. I can't get over my ex and I hate my sister because vakandimanikidza kuti ndinge ndichiita an abortion.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakamboedza kuvaregerera sisi nekundimanikidza kwavakaita kubvisa nhumbu, but I can't forgive her. But vari kubvunza ivo kuti vorambana nemurume wavo here, voenda kuna ex wavo. Hanzi kunyangwe asina mari, but he is my soulmate. Hanzi ndigere nemunhu ane mari, but ndiri kumuchita because he is not my soulmate. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Please post my story. Ndakasanganawo nevideo renyu and I have decided to give you my own confession. Ina handina kuromba, but I'm suffering from depression. Ndiri mukadzi, kana mukavhura profile yangu muchaona kuti I look very successful and I am happily married. I have a nice job kunoko kwandiri kuCanada, but mukoma deep down I am suffering. Ndinoita mapanic attacks uye zvekare ndinonwa mapiritsi depression. Chinondinetsa mukoma ndechekuti ndinorota hama dzangu dzakafa, but I never knew my father. Ndinenge ndichitoratidzwa vanhu vekudzinza rekwedu ndichitonzi uyu ndinhingi wako, ava ndivatete. Uye zvekare ndinorota umwe murume anenge akagara pacheya anenge achiti mutupo wako, asi kana andiudza mutupo wangu pandinomuka ndinobva ndachizokanganwa, asi munhu iyeye anenge aine dehwe rembada raanenge akaisa pafudzi rake. Saka ndizivi kuti mutupo upi unoshandisa dehwe rembada. Kana kuine vanokwanisawo kundibatsira zvechivanhu handisi mazviri, but pandangosanganawo nevideo renyu ndangoti munge muchimbondisvitsirawo nyaya kumhuri yeZimbabwe. Please muzondipa link rechannel so that ndige ndichizosubscribewo kuYouTube ndikwanise kunzwawo nyaya yangu muchiiverenga. I'm scared to open up to my husband because murume wangu mwana waoverseer, so everything that we do it the Christian way. Saka I think ndo zvimwe zviri kukonzeresa kuti ndiite depression, because ndinoti kana ndikarota hope dzine chekuita nezvechivanhu I can't share it with anyone. Ndinongoramba ndakanyarara. Vana vangu vose kuvazvara kwandakaita mukomanashe ndakazokwanisa kuzozvara vana vangu mushure mekunge ndarota ndinomwe muchembere uyo wandinorota anouya kwandiri ndiri muleba. Muchembere iyeye anongoti kana abata dumbu rangu ndinobva ndatobetserwa mwana, ende mwana anongouya so simple. Panguva yekuti ndinenge ndava kunzi ndiri kufanira kuti ndige ndichitoenda kutheatre so that they can operate on me, because I usually go into labor for a very long time. Kana ndikangomuona muchembere iyeye ndinobva ndatoziva kutoti mwana wangu ava kutouya. Nepandinenge ndichifanira kuzobatira pamuviri anouya kwandiri muchembere iyeye akabata zai obva anditi chipo chako ichi, but anenge achiita sekunge munhu uyu ndigogo vangu. Ndinongoita feeling iyoyo kuhope kuti munhu uyu anoratidza kuti ndiamai vakabereka baba vangu. As for my mom, she has since passed away. Amai ndivo vakauya neni kunoku ndichiriwo mwana mudiki. She did not want to tell me kuti baba vangu vainzani uye chii chakakonzeresa kuti vange vachizorambana. Handizivi dzinza rangu, ndinongoziva dzinza ramai. As for my mother's relative, ivo vanototi havaziviwo kuti baba vangu vainzani nekuti amai vangu ivo vainge vaine maboyfriends akawanda. Ndakavati chindiudzai pamaboyfriends amunoziva, chindiudzai mazita ndivatsvake. Then vamwe amainini vakatanga kupopota vakati zvauri kuita izvozvo uchatanda botso kuswera uchiti netsa. Ndikazongosiyana nazvo. Nditsvakireiwo vanhu vanokwanisa kundibetsera nemazano kuti what do I do. I have even tried to pray kune avo vachazoti namata unokunda. Ndakamboedza kunamata, but kukunda kwacho handisi kukuona. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Vanzvadzi vedu avo vari kumhiri kwemakongwa, hanzi ndo zvandinorota, vanongorota vanhu vekudhara chete vanenge vachiuya kwavari vachivaudza kuti uri hama yedu. Pakaipa, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimuri sei? I'm only aged 25 but ndatova nemazino maviri andakabviswa nemurume wangu kubva zvandakapinda mumarriage ndine 20 years. Murume wangu mari iripo, ndokusaka ndiri kuramba ndakagara naye, but this is a violent marriage. Mukoma ndinozvidemba, ndakasangana navo baba ava online ende ndikaramba munhu wandaidanana naye nekuda kwekuti vainge vaine mari. Kuroorwa kwangu mukoma kwakafadza hama neshamwari. Ndakabvisirwa mari yakawanda ende mari iyoyo ndiyo yandiri kusafira. Ndinoti kana ndikanzi uya tiite bonde kunyange ndiri kumaperiod, ndikati ndiri kumaperiod hamuzokuvari here, anobva andirova, obva anditi hausi kuda kurara neni, but vabereki vako vakadya mari yangu. Ndinotya kuti kana ndikamuramba mukoma zvimwe kuda anokwanisa kuzotorera vabereki vangu zvimwe zvinhu zvaakavapa, nekuti dzimwe dzimba idzo dzava kugarwa nehanzvadzi dzangu, dzimba idzodzo hadzina kuitwa change of ownership, zvekuti unopa munhu chipo, wamupa chipo hauzochinji ownership, ingava iri yemotikari kana kuti yemba. Saka dzimba dziri muzita rake handina anything mukoma, but motikari ndinotofamba neBMW zvekuti kana ukandiona ndichifamba apa haumbofungidziri kuti ndiri muZimbabwe, but deep down I am bleeding. Ndinogara ndichirohwa, anoti kana akadhakwa zvimwe zvacho mukoma handizivi kana zvichiita kutaura in public, anokwanisa kungoitira tsvina musinki ende anongosiya zvakadaro kana kuitira wet kumadziro. Ndinogara ndichipinda busy kukorobha madziro ndichitira kuti asazonhuhwa, anowanzo kuitira wet passage, especially kana akadhakwa. Emotionally and physically I am drained. Pane pamwe pandinombofunga kuda kucommita suicide, pane pamwe pandaitomboda kumbojamba pabalcony. I think maybe Mwari ndo vakatongodzika vakashandisa mwana wangu, because mwana ainge achitotamba PlayStation yake ari muroom make, but mwana akangomhanya akauya kubedroom akandibata gumbo rangu akati mama I love you. Zvakandivhundutsa because ndainge ndatogadzirira kuti ndige ndichibuda mubedroom mangu ndoenda pabalcony ndonojamba ndofa. Ndakabva ndatanga kuchema. Vana vanozviziva kuti amai vavo vanogara vachirohwa. Should I stay mukoma, or this is the time for me to just pack up and leave? When you post muzondisivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvakawanda zvandanga ndiri kuda kutaura, asi handisi kuda kuti ndinge ndichipedzera vanhu nguva. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vanondiona vanongondiona havo ndichifamba nemotikari dzinodhura, patinoenda kumba tinokwanisa kutoenda titori neka convoy kedu kemotikari dzedu, but deep down inside hanzi I have been destroyed by this man. Sure, hanzi kurohwa nezvibhakera kusvika mazino adona mumukanwa. Kuti munhu wenyu haana kuromba here nhai vanzvadzi? Kune avo vanonwa doro tiudzeiwo. Sure, ungabva watadza kuziva zvaunenge uchiita, zvekuti kana wadzoka uchibva kubhawa wapinda mumba wobva watora cheya wotokwira, hanzi vanokwira pamusoro pecheya votoenda pasinki votoitira tsvina yavo. Hanzi munguva vanongokwanisa kungosiya vavhurira mvura kuti zvinge zvichizoenda kokuzoitira weti mupassage. Hazvina kuromba mukati here nhai vahanzvadzi? Please come back and tell us kuti muri kumbozvifambisa sei ikoko. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana muri sei? Please post my story. I am trapped
kunoku ku UK, I feel like ending my life. I lied about my life here in the UK, mukoma. So pandakauya kunoku kumiri kwemakungwa ndainge ndichangobvawo munhamo, uye zvekare my wife had ran away with another man. Ndichiri kuZimbabwe ndainge ndimbori mupurisa, ndakatorerwa mudzimai wangu nachef. Asi pandakatora mudzimai wangu, vanhu vaigara vachindiudza kuti mukadzi wako uyu akanyanyisa kunaka, one day anokutiza chete. Dai wakatora mukadzi welevel rako, mukadzi akadai haafaniri kuti ange achitambura kusvika pakutambura zvekuti anofamba achipemha nekuti achatorerwa advantage. Ndainge ndichigara mukembu, mudzimai wangu akazotanga kudanana nachef mukoma, akabva atonditiza. So it really broke me because akabva atiza nemwana. Ndakazongosimuka ndikabva ndachizoya kunoku kumiri kwemakungwa. Ndauya kuno mukoma, ndaiva ndiine stress dzekusiiwa nemukadzi plus a new country. Ndakabva ndachizokasika kuwana basa. Ndawana basa kudaro handina kugara pasi kuti ndige ndichimbofunga nekunyora pasi kuti what do I want to achieve in life. Ndakangotanga kungorarama upenyu hwainge husina direction, kunwa doro, kukecha maprostitutes, mastrippers ndo vainge vari vanhu vangu ivavo. So back home mukoma ndainge ndiine this aura yekuti I have made it in life. Saka ndaitomeka sure kuti ndinogara ndingori mundege ndichienda kumusha ndichinoshanyira hama neshamwari, plus ndainge ndichida kushainira hama dzemukadzi wangu idzo dzainge dzakange dzichitosapota kuti ange achindisiya. Saka zvakatovarwadza. Ndakabva ndatenga imba mubulawayo ndichida kuvasvotesa, even though kwedu kuri kumasvingo. I regret that decision also that I made. So ndakazotanga kushandisa macredit card ekubank, doing everything like that. Saka ndainge ndava kusaenda kubasa nguva dzose, ndainge ndava munhu ane nungo dzekushanda. Saka zvinhu zvakazosvika pakundiomera zvekuti ndainge ndamomoterwa ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichibhadhara macredit cards angu. Time I now have a very bad credit score zvekuti I am always moving from one house to another, and it is very hard nekuti malandlord vanoti kana vakatarisa credit score yangu vashoma vanenge vachida kuti ndige ndichizogara muma apartments avo. I am one salary away from being homeless mukoma. Ndiri kuno ku UK and ndinotongorarama life isina kana direction. I was hurt nezvandakaitwa nemukadzi iyeye. Handizivi kana aripo mukadzi anenge ari around 40 years ari kudawo munhu wekuti ange achizochembedzana naye. Asi munhu wandichazowana mukoma, ndinoda munhu anenge achinzwisisa kuti iye will be doing a whole lot of work pandiri because of the situation that I am in right now. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Anzi I am now an alcoholic nekuda kwekuti ndinogara ndiine stress nguva dzose yamahwani. Mudzimai wavo vanoratidza kuti vainge vachimuda zvechokwadi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ndiri kufunga kuda kuchita murume wangu. You know why? Because I feel completely alone. Murume wangu pane pamwe patakambonetsana akati kwandiri handirare newe every day because haunake. Akazonditi sorry, ndangotaurawo ndanga ndichida kukurwadzisa, but kana ndikafunga ndinotoona kuti ainge achitorevesa because nguva dzedu zhinji mukoma ndedzekuti umwe neumwe anenge ari pafoni pake iye, kana kuti anenge achiona bhora haachiti hanwe doro. Is not violent with me, no cheating, but anongogara ari zim, hatiiti majokes, hatiiti mafanis. He is just emotionally absent. Kana nevana haatambi nevana. I just feel as if I am a trophy wife. Murume wangu iye ane mari,
ane makombi akawanda. Zvekare muno muSouth Africa tinawo mataxi muno muSouth Africa, tinorarama life yakanaka, tinodya tichiguta. I don't have anything to complain. Vangu vana vandakabva navo ku first marriage vanotoendawo kuma private school, veduwo vatakaita tine vava kuendawo kuchikoro. Everything is okay, but mukomanashi he is not emotionally there for me. Kana ndikatsvaka boyfriend naye ndinganzi ndinenge ndakanganisa here. Ndichitaura nemi kudai kubva gore zvaratanga murume wangu asati andibata ende anoavoida kuuya kubedroom, anozotaimira pandinenge ndarara. Dzimwe nguva anokwanisa kungoita sekunge ari kuya achida kuenda kunopinda mubathroom, asi anenge achida kungocheka, achida kuona kuti ndichiri ndakasvinura here. Ende anozoti zviya kana aona kuti ndinenge ndarara ndopaanozouya, anongorara akapfeka. Handizivi kuti what is the meaning of that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi handizivi kuti zvinoreva kuti kudei. Hanzi anongopinda mumachira akapfeka, ringava riri jean anenge akapfeka, asingatodi zvekuti tinge tichirara tose. Pakaipa. Ngatitaurei navo evanzvadzi vedu mucomment section. Vanhu vari kusangana nezvakasiyana-siyana kunze uko. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, how are you? Please post my story. Makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Kubva pandainge ndichiri kuSouth Africa. I am the black sheep of the family. Ndafunga kuti ndige ndichimbofuratira vana vamai vangu nekuda kwekuti vanongondida kana ndichivabatsira. Kana ndikasavabatsira, kana kuri kunzi vakati vanenge vachida kuti ndige ndichivabatsira kana nemari, kana ndikati handina mari, vanobva varegedza kupindura mamessages angu, vanotanga kublutika. Dzimwe nguva vanokwanisa kundikumbira mari vose panguva imwe chete, all at once, vachiita sekunge vanhu vanenge vachitoudzana kuti ngatimbokumbira sisi mari. Vanofungidzira kuti nekuda kwekuti ndiri kunoku kuUK ndine mari yakawanda, ende kana ndikati pari zvino handina mari, it's either ndinongozoona angova mablue ticks, munhu anokwanisa kundiblue ticka kusvika ndichizonomutumidzira mari, ndipo pandinobva ndachizoona munhu ava kutanga kutaura neni. Ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimbofuratira hama dzangu, ndotora vana vangu hangu, ndoita plan kutaura nababa vavo, because vana vangu vari kuZimbabwe. Ndichatomboedza kunyengerera baba vacho vange vachindibatsira kuti ndikwanise kuunza vana kunoku, because vainge vakaramba vakati vana vangu vakaenda kuUK vanokwanisa kusazodzoka kunoku. Saka uri kuda kutiza nevana vangu. Handizivi kuti ndichataura navo nenzira dzipi kuti vana ndikwanise kuvatora ndigare navo kunoku, because so far vana vangu mukoma vari kugara pamba pehanzvadzi yangu. Saka zvakaoma mukomanashi. Mukoma vanogara vachingokomplena, hatisina chikafu, zvikazodai. Apa kana ndikatumidzira mari hapamboperi kana mazuva akawanda, vanozondiudza futi mamwe maproblems on top of maproblems. Saka dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiine munhu anokwanisa kuchengeta vana, ogara nevana, zvimwe kuda ndaikwanisa kumbowanawo peace of mind, because handina peace of mind. I need advice kubva kune vedare renyu. Ndombofuratira here zvose nevana, then I work on myself kunoku. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma hazvo vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Vozvifambisa sei vanzvadzi vedu? Zvimwe kuda mukatsvaka maid, matsvaka maid, motsvaka hama yenyu inenge ichigara namaid nevana, but panhau dzemafinances maid wenyu ndiye wamunenge muchidhila naye. Chikafu mukatsvaka kana masupermarket zvekuti munoita zvekungobhadhara directly kusupermarket, vachienda vachinonotora chiri chikafu, maschool fees muchibhadhara directly kuchikoro kunodzidza vana venyu. Hameno kuti munozvionawo sei vedare? Zvakamboitikawo here kwauri kuti vana vanenge
vachigara nasomeone kudaro vana ivavo anenge angori macomplaints after macomplaints zvichingonzi hatisisina chakati, how did you solve? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Nyaya yangu mukoma iri papa. I've been in the closet for a very long time. Saka ndine umwe mukadzi rume uyo wandiri kufambidzana naye. Kana ukamona achifamba haumbofi wakafungidzira kuti munhurume. I found out after ndasangana naye muclub when we went to the hotel. Ndopa akabva achizoti, before I remove my clothes there is something that I want you to know. Ininiwo ndakaitwa surgery, saka akabviswa nhengo yake and akaenda akanowedzerwa mabumps nemazamu and aatomboiti kuita kunge munhurume, atongori munhukadzi pachezvake. Ndakagara pasi ndikafunga nezvazvo ndikati let us take it slow, and we started taking it slow. Ndinomuda iye anondida. She is a Latina woman. Please help me. Ndoramba ndichifambidzana naye here. I've been thinking about separating from my wife because nemudzimai titori nemamwe mabig challenges atinosangana nawo. Mistake yakaitika mukoma ndeyekuti ndakaunzwa ukunoku nemudzimai and ndinotukwa mukomanashi. Kana ndikatanga kutukwa pamberi pevana, vana vanosvika pakuchema vachiti mama musatuka daddy. Zvakadaro anokwanisa kunditi you are a homeless man, hauna chauinacho. Mudzimai wangu akadzidza mukoma, handikwanise kuti ndikuudzei basa raanoita, but she is highly educated. Inini pandainge ndiri kuZimbabwe ndaingoitawo zvekungongwavha tikasanganawo at a certain function. Ndiye akatondi approach akandiudza kuti she is looking for a man who is honest and I am an honest man. But ndakaona kuti zvinhu zvakachinja from the time when I landed here. Aigara achindithreaten achiti ndinokunyimisa green card kana ukaita zvisina basa, like emotional abuse. Vana chaivo vanotozviziva kuti daddy chinhu chisina basa, handina kudzidza. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma azvo vedu we, ngatitauri navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.